Risifemberi, chitsauko 15. Musi wainge wamiswa nabvunza wabaya kunoshanya kwavambambara wakasvika. Mhuri yavambambara yainge yakagadzirirawo kusvika kwomukuwasha. Nenguva dzemudziya kamwe, vakatanga kusvika ndivanhopi yaTaira, avo vaiva navana vavo vaviri vakomana vavainge vambouya navo panguva yokutanga. Ava vaitina nzombe nhatu. Mbiri ndidzo dzaiva dzakatakudzwa munga yaizadza matengu maviri. Asvika pamusha apa, nhopi yaTaira akamira kunze kwawo, akamirira kusvika kwavabvunza wabaya. Chiripo ripocho, bvunza wabaya akabva ati pfacha, akatasva nzombe yake huru yaainyanyofamba nayo. Bvunza wabaya akamirawo kunze kwemusha. Nhopi yaTaira akaenda kudare kwaiva navambambara. Vakazodzokako vatungamidzana. Vasati vasvika paiva navabvunza wabaya, asi vava pedyo. Nhopi yaTaira akakumbira kuti vavapirewo chaainge avabvisira kudare. Nhopi yaTaira akati, "Tivirimewo nhari une ndoro, virimai zvenyu tembo." Vakadavira vambambara. "Ndiniwo ndatumwa namazvimba kupa vabvunza wabaya. Hezvo chivara. Zvanzi zvatakasorana ukama. Ndizvozvo chivara. Totopfumbidza nzira nokushanyirana. Ndizvozvo chivara. Ichapfumbira nokumutsana nokubvunzana maswero. Hunde mbizi. Ndatumwawo newenyu uya tembo mazvimba kupa wamakagana. Hezvo chivara. Ndasvika sezvandakavimbisa. Hongo tembo. Sezvamunoziva kuti ziso rinokunda bvisa mombe. Hongu chivara. Zvanzi kutaurirwa hunyimwa mbare dzokumusana. Ndizvozvo tembo. Asi kuringa nemeso hugutsa moyo. Ndizvozvo tembo. Nhopi yaTaira akabva aombera kuratidza kuti ainge apedza dama rake. Vambambara vakazobvawo vopindura nhopi yaTaira voti, "Hadzirime dzinonzwa mazvimba kupa." "Hongu une ndoro," akapindura nhopi yaTaira. "Ose machena mbizi chivara. Yekani maoko mavi. Mungachiita kahwetsenzi inotungamirira muvhimi pane chayaona. Yekani nhari." Vakasimuka vonosvika paiva pakagara bvunza wabaya. Vakakwazisana. Vapedza kubvunzana upenyu, bvunza wabaya akapirwawo nanhopi yaTaira kuti vambambara vainge vangomirira kunzwa kubva kwaari iye bvunza wabaya. Bvunza wabaya akapira nyaya yake oti, "Hezvo nhopi yaTaira, chitisvitsirewo shoko kunava une ndoro." "Yekani tembo," akapindura nhopi yaTaira. "Uti zvanzi aiwa tinotenda une ndoro. Yekani mbizi. Tarondawo shoko riya ratakapirwa kunzi kune mhuru yedu inodawo kufudzwa. Hezvo tembo. Zvino tati zvatine zamu rinosisa, hatingaregei chifa nenzara iri muchirugu. Yekani chivara. Zvino takatsiga tswanda mbiri pamusoro dzemhunga. Hongo tembo. Tashorawo tati titurirewo pamuri.
Hongu mazvimbakupa. Zviya zvokutanga kwaingova kudyara mhodzi chete. Zvino nhasi kwava kudiridzira nekuzoona makuriro ayo. Ndizvozvo mbizi. Asika budzi kukomba hunge rumhodzi ruri rupenyu. Ndizvozvo mazvimbakupa. Rumhodzi ndirwo runoda mvura kuti budzi risasvave risati rasvika. Yekani mazvimbakupa. Panzombe dzatanga kusvika apa, tati imwe chete yadzo iperekedze sadza ratauya naro iri kuti ive chisevo. Hongu mbizi. Apo vana mai vanenge vachisvina matumbu. Hongu mazvimbakupa. Isu tinenge tichizeya zvose zvemusha zvinoda kugadzirwa. Hongu tembo. Vaune ndoro vasununguke zvavo kureva kana vaine mhezi yavavira mumwoyo ini ndini mukwenyi wayo. Yekani tembo. Bvunza wabaya akaombera kuratidza kuti ainge apedza. Nhopi yataira akasvitsa kuna vambambara oti, une ndoro, mangonzwawo dama iri rabva kumukwasha wenyu. Kuriturikira wopura zvawota kare kana kungowanza mbambo padehwe retsindi. Changosara kupepeta nokuurutsa chete. Yekani tembo. Vakadavira vambambara. Zvino tangomirira rinobva kwamuri wazvare mhaka. Akadaro nhopi yataira. Haiwa mazvimbakupa. Tazvinzwa zvimbakugova. Imi muna maoko anovavira mukasapa. Hevo nhari akadavira nhopi yataira. Uziva zvenyu kwenyu kuti mukanwa munosukwa nomuto kwete nemvura. Haiwa zvaitwa vahota maita vazomba. Zvino chindimirirai ndimbonosumirawo mhuri yangu. Vambambara vakasimuka vombopirawo mhuri yavo nokusvika kwavaeni ava. Vambambara vakatuma dambudzo kuti anoudza vaeni ava vapinde muchivanze vari vaviri chete kuti bvunza wabaya nanhopi yataira. Vakanoiwa navo. Vakapihwa zvigaro kuti vagare pasi pomumvuri wemuti waiva muchivanze ichi. Vakagamuchira zvigaro izvi asi havana kuzvigara. Vakatoita zvokutsamhinza zvavo ivo ndokugara pasi chaipo muvhu. Izvi vakaitira kuremekedza varidzi vomusha. Bvunza wabaya ainge akachena nezvishongo zvaidema munhu wese. Ainge akapfeka dehwe renzunza. Pachipfuva nokumusana rakangosiya mapendekete chete pachena. Matehwe ainge akashongwa aya ainge akabatanidzwa nehudzingo. Aiva nemhapa nenhahwamaringa zvedehwe rembada. Mumusoro aiva nengundu yedehwe renyongo. Mumaoko nechepazviningitingi aiva akasungirira matehwe ejerenyenje. Mumakumbo nepazviso zvegumbo paiva pakazadzwa nendarira. Mumaoko ainge akabatira tsvimbo yainge yakarukirwa nerundaza rwendarira nhete. Kushonga uku kwaingoitwa navapfumi venguva idzodzo chete. Vaeni ava vakagara pasi. Dambudzo akazonozivisa baba vake kuti ainge auya navo. Vambambara vakazobuda nemhuri yavo vokwazisa vaeni. Vambambara vakadonyengetedza vakuwasha ava kuti vagare zvavo pazvigaro zvavainge vapiwa ivo vakaramba. Vambambara vakazopira mhuri yavo zvainge zvafambirwa nevaeni ava. Vakapirawo nezvavainge vauya vakabata kuperekedza kuuya kwavo. Vambambara vakakumbira vatete vasekesai kuti vazivisewo. Vabvunza vabaya vanhu vaiva apa kuitira kuti vazivewo. Vasekesai vakazivisa saizvozvo. Vakazozivisawo vabvunza wabaya kumukadzi wavo. Vabvunza wabaya vakabvunza upenyu kechipiri kuna vaswededzai nokuna dambudzo nataruvinga kunyangwe zvazvo vaiva vaduku. Vasekesai vakamirira mhuri yavambambara voti, une ndoro, ayewa tazviona zvaitwa namazvimbakupa. Kana pasina zvimwe,
ndaiti mhuri yose yasununguka zvayo. Mwana Youkai ari kukumbira kuti asare achimbouchira Mazvimbakupa, vamwe vaenda zvavo. Vakaombera. Vamubhambara vakati, haiwa, ini handichina shoko. Tangotarisa kumukwasha kuti atigadzirire zvauya nazvo. Tinozvigamuchira namaoko maviri. Bvunzawabaya akazorayira Nhopiataira kuti achiratidzwa pokukuturira munga, agosarudza mombe yaanoda kuuraya pane dzainge auya nadzo. Akanzi asarudze yainge yakakora kukunda dzose. Munga yakandoiswa mudura, akazonouraya mombe huru uye yakakora pane dzose dzainge auya nadzo. Akabatsirwa basa rose iri napasi pamire. Vasekesai vakasara navabvunzawabaya naYoukai vakazoti, Mazvimbakupa, tati zvaikuomere kunyatsocherechedza mai venyu pana vambuya. Zvino ndati, ino ndiyo nguva yokunyatsovaona. Zvino ava ndivo amai venyu vamakanzi navaune ndoro vagokubikirai sadza, nokukuchererai mvura yokunwa. Ava vandati vanonzi Youkai, ndivava vamadai kufumorova netserwa kuzoona. Ko, makadiko zvenyu Zvimbakupa? Vakadaro vachikwenya Youkai, uyo akabva abvunzawo vabvunzawabaya vasati vapindura. Bvunzawabaya akapindura oti, haiwa, ndichidii zvangu amai vangu vachihoro. Munogutsa meso oziya nenzara. Imi chibeputsa otandadza. Makaita zvenyu vachivandudza moyo. Vachibaya moyo noruzhinji rusitunge nguo. Imi vachiyangaridza misodzi nekungoyeva chete. Vachirezva moyo nekuvetsa meso kusvika zuva ravira. Ndichatozova mupenyu zuva ramuchandibikira sadza, nokundikwenya meso yekumusana. Ko, imiwo makadii? Vakazoudzosawo vabvunzawabaya. Vasekesai vakatungamirira Youkai, iye achitevedzera mashoko avo voti, kukuonai rufaro Mazvimbakupa, kunzwa nezvenyu rugare, kuswera nemi rudekaro rwemoyo, kubvunzwa nemi urezwa, hakuchinazve mumwe, ndimi vabedza nhamo, zvisakuodze moyo mbizi. Vakuru ndimi makati, regai dzive shiri mazai haana muto. Kuchagovana mazuva mangani, mezi ichakwenywa kusvika yanyarara zvayo. Richabikwa zvaro sadza, kudare rikabvubvanwa. Vachashumba kubvunzana, mutsambakodzi marabikwa. Mikombe yemvura vachanwira vasati vapedza mukonde. Ayewa ndekuno Mazvimbakupa, upenyu huve pedyo kwenyu saizvozvi. Vasekesai vakazokumbira kusimuka, vachivimbisa kuzoramboonana zvavo. Vabvunzawabaya vakazoenda kwainge kovhiyiwa mombe iya. Gare gare vambambara vakazoteverawo ikoko. Ndatenda nekuteerera kwenyu.